Indaneti yose ingori nyati nyati. Takatanga namai Jeremiah tobva tati VK, now taakunagidza. Gilbert atrenda neubhishu. Ko mwana azvarwa uyu mama muonawo here? Anyway, congratulations to you my brother Taiti naKiki. Izvi zvinokudzwa. Zvisinei, ngatipindei muchirongwa chedu. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe kana kuti follow, mobva malaika nekusheyawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Joy mukadzi waGilbert weNyati Family ari pakuchema mushure mekunge ahurirwa naGilbert. Zvinonzi Gilbert aikecha mahure apo Joy aive akazvitakura aine mimba. Iyi nyaya yandibata uye yandisiririsa. Iri ndiro hure racho rinonzi raaive naro musi uno kulodji kune vakamuona. Anonzi Tracy Faith Chikafu ndiro hure riri kudanana naGidza riri kukonzeresa kuti mai Nyati vasatengerwe chikafu nekugara vachirohwa. Zvakare ndiye akadya mari yemaziso emwana. Justice for Kiki. I just hope Joy haazozadzwa hake chirwere sezvo mukomana aakupinda-pinda kudai. Ndiri kukonamatira kuti nyaya iyi inzi haisi yechokwadi, zvinzi vaishuta vhidhiyo or something, nekuti Nyati angachiona gore rino nekutukirirwa nekudii. Remember kuti vanhu ava vaite famous, it's because vakanzwirwa tsitsi. Joy naKiki ndo vakadiwa, saka Nyati ave kungoshandisa Joy for content. Apa vakaitirwa muchato wenyika. Imagine munhu achangobva kuzvara atove busy up and down haagari pasi. Hey, mhuri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu.